Maswera sei muri Zimbabwe? Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi muri Zimbabwe takuigira nyaya itika kuMarondera, uko police iri kutsvaga murume wamuri kuona ari apo, ari kupomerwa mhosva yekuuraya musikana uyo anonzi Sharon Mashowo waanayo waanaye uyu. Zviri kunzi Sharon uyu akaenda kumba kweboyfriend yake mukuMarondera last Thursday manheru. Zviri kunzi these guys vakatanga kuita an argument muri Zimbabwe yainzwika nalandlord. Saka zviri kunzi vakasvika pakuurayana. Murume uyu akabaya musikana uyu nebanga, kwakubva atiza. Akamubaya kumashure kwemusoro wake muri Zimbabwe. Inzi paakamubaya, akabva asiya amuwandisa paside pemubhedha muri Zimbabwe. Saka zviri musi weThursday akabva atiza, zvakonzera kuti maparents emusikana uyu atange kutsvaga body, atange kutsvaga mwana wavo, kwakuzowanikwa kuchinzi mwana uyu akashayika muri Zimbabwe. Inorwadza, inoseresa, aonekwa nalandlord wake muri Zimbabwe. Saka kutaura kuno kuMarondera iri kutsvaga, Marondera Police iri kutsvaga mukomana uyu, uyezve body yemusikana uyu yakaendeswa kuMarondera Provincial Hospital for postmortem muri Zimbabwe. Ndo nyaya yatakuigirai muzuva ranhasi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.